Mabhazi 3 aita accident anga achibva kuSouth Africa along Harare Bedbridge Road. Toms yarova dhongi makusend kuma 2:30. Driver managed to control it rikamira. Ribhi rikauya rikabondera kumashure risingaoni, rikadzokera mashure rikabonderana naBlue Circle. Saka mabhazi 3 aya anga akatakura vanhu. Please check with your relatives. Vanhu vemabhazi vatinotora tichitaura kuti musamhanyise mabhazi, tarisai muone nga zvinorwadza. Terima baza kumana arona bana. Terima baza. Ye baba mano na sengara hapo mano tura hizo. Tura hizo ni hapo. Tura hizo ni gatra hapo baba bana. Sasa mteka mtela hapo. Yeah? Three bus wakomana bana. 3 bus bana soon after Buba. 3 buses. Three bus at exit bana. 3 buses. Ye Tom siriko kweyo. Pakaipa already wamanaka ma1 chaucha 3 buses the exit bana ya ma1 ndo nyaya iripo guys inorwadza inonzwisa tsitsi dzakakwira mabhazi aya. Check with your relatives. NdiToms naRibhi naBlue Circle ese anga achibva kuSouth Africa. Saka ndezvazvo zvatinosikira tichitaura kuti vanhu vemabhazi musamhanyise mabhazi, kumhanya hakusi kusvika. Toms ndo yarova dhongi kumberi, of which Ribhi anga asingaoni kuti Toms arova dhongi kumberi, akauyawo achimhanya nespeed akasvika akarovera pamusoro pani paToms. Arovera pamusoro paToms nambva adzokera kumashure nambva arovera pamusoro pani paBlue Circle. Saka zvaitika izvi along Harare Bedbridge Road kuma 2:30. We are very sorry nezvaitika guys, but zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi. Tinongoti kune vese vanhu vane hama dziri mumazaya, be strong guys, mucheke munzwe kuti vanhu venyu vakamira sei, vari sei kwavari, but things are very bad. Hatata kunyatsoziva kuti vanhu vangani vakuwara, vanhu vangani vafa, but tongonama hope hapana munhu afa panyaya iyi yese iyi, pane zvese zvaitika. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.